nebasa ramakaita vazhinji votevera dzimba dzenyu hatipita kakukanganwa tinokuonai kuhope tinokuonai pamufananidzo nyangwe makaenda makafila ka mainzwa hendi yavo kuti chipo chiripo aiwa tinotenda nekambo kanonzi zuva ramakaenda zuva ravari kurangarira apo vakange vane the last minutes nadhedhi wasati washaiga kambo kanonzi zuva ramakaenda kubva paalbum the tribute to the legendary James Chimombe. Wari kutibata mese muri pachirongo huchi pasina nyuchi neni wenyu Mafaro wemafaro chiri promotions navu iripo ndeyekuti tinotsvaga vaimbi veZimbabwe tivaunza live on air tichikurukura navo muchinzwawo nhoroondo dzeupenyu hwavo zvavari kurongerai matambudziko avari kusangana navo uyezve mhanzi dzimwe dzavanenge vari kuda kuti vatirovere pamberi apa. Komanemi right tetetendai ndiri kuda kuti tizive kuti mumuri kwenyu imimi kwamakaberekwa na the legendary makaberekwa muri vana vangani amene kuti mungade here kuzotizivisawo kuti imimi aino kuti maane mhuri yenyu mungade kuzotizivisawo here kuti yenyu yamira zvakadi yakura sei mhuri yenyu imimi. The late legendary James Chimombe had 6 children, firstborn being me, Tendai Chimombe. Ndichiterwa neanonzi Freddy Chimombe is now late, and then I have a sister anonzi Linda and another one anonzi Linden, and tichibva ipapo tina kuda kwashe, and then last born anonzi Tatenda. Kuda kwashe is also late, so tasara tiri 4: Tendai Chimombe, Linda, Linden na Tatenda. Tatenda is based in UK. Saka muno mZimbabwe muneni just the girls Tendai, Linda na Linden tiri 3 kudaro. That's the family ya Chimombe, the legend. And then as my family inino my kids tafadzwa internatswa zvemanzi zvagara zvirimo kudhara. Tafadzwa is also a very talented bassist, and he can also play keyboards. Yes, and anombondibatsirawo pane shows angu andinoita Tafadzwa. So the family is just musical. Even a little girl karipo she can already compose and sing, and it's just unbelievable. So anyway, we thank God for the talent, or for the talents that are in the family. We thank you. Inspiration makaiwana kubva kupi? Ndinoziva kuti kune vamwe gave kuti pamwe zvinenge zvichiitwa namudhara pamwe vanenge vasingazvifarire basi vachifarirawo zvinenge zvichiitwa kunze uko. Handizive kuti mungade here kutizivisa kuti painspiration apa who inspired you kuti muzova muimbi? Zvekuimba izvi inini ndakainspirewa na baba vaChimombe, ndo vataingoona vachiimba vachiperforma malate shows avo chivaona vachiperforma. Saka izvozvo zvakaita kuti tinzwe kuzvifarirawo kuti tikwanisewo kuzviita. And then the other person akandiinspirewo ndaifanzofarirawo vana Whitney Houston tichikura, vana Celine Dionwo ndo vamwe vataingofarirawo kuonawo vachiita zvavanoita. And then muri muno muZimbabwe munhu anondi-inspire ndichioniso Maraire. And then there's also Susan Mapfumo aimboimba kudhara, so great musician, female musician. Saka ndo vamwe vema-artists akandi-inspirewo ane mabasawo mamwe andainzwa nekufarira. In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best.
Shumarire unoziva nyaya dzezimnet radio idzi. Ndaswera panapa ndichiterera mhanzi, vamwe vachidonhedza ndiro dzakapenga. Iwe gara apa. Ndati gara apa unzwe masounds ari kudonhedzwa panapa. Izimnet chete iyoyi. Welcome to Zimnet Radio, your 24/7 internet radio station. Zimnet in a flavor. Zimnet in a danger. One time in a flavor. Zimnet Radio, Yakabaka. Let's do it again. Zimnet in a danger. Zimnet in a flavor. Zimnet in a danger. Zimnet in a flavor. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live 24 hours a day. This is Zimbabwe's #1 Zimnet Radio. Tune in for your favorite bits, tunes from Zimbabwe. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live. It began in Africa. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Kamwe kambo katiri kuda kuti titore paalbum yatete Tendai. Zisi Tendai Chimombe kanonzi gitare. Kungoritarisa so vakatasika this instrument. Komana regera uone zvako iwe. Makadiko muri yaZimbabwe. Ndiri kutaura na Tendai Chimombe, vanova the eldest daughter wa the lady Grady mukoma kana kuti Big Dara Jimmy James Chimombe vairova nechikwata cheuchi bendi. Pa sister Tendai vakuita resurrect kuita resuscitate kumutsiridza musambo waifamba nemudhara nechikwata cheuchibendi. Tapirirwa nekamba kanonzi gitare. Ndaneta ndichitsvaga basa hapana randawana hamawe nzara zvino yazondiruma ndoita sei iyo nyota yaomesa pauro tutsipapata asi pane chinhu chimwe chete chandinofarira gitare shamwari yangu
mashoko erudo kudanana kuwirirana kupembera kusimudzira